Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva tauya kane misodzi pamatama, misodzi mumaziso, zuva rega rega dzingori ndufu. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin padyo neChitanda village, uko mapostori anga aendawo hanzi kunonzi kuJorodha. Vaenda varume vaviri vabva vatadza kubuda mumvura. Zvinofungidzirwa kuti vafira mumvura nekuda kwekuti havasati vawanikwa. Mubvunzo ndewokuti kuda vatorwa nenjuzu, asika njuzu kana dzatora vanhu ava, madzimai ari kuchema ari kunze kwedhamu, zvinova zvisingawirirane nemitemo yenjuzu. Uyezve zviri kunzi mapostori acho anga achiita basa irori atiza. Vanhu vanga vachityawo zvakare kuzivisa mapurisa kuti ndo zvaitika kuno. Naizvozvo pari zvino ndofunga kana mapurisa ari kutoenda ari kutosvikawo pamvura yacho kana kuti asvika 1 hour ago, nekuda kwekuti vanhu vari kuzeza kuti dzimweni nguva vanopedzisira vakuenda kumatare dzimhosva vachinzi tipei evidence, ndiwo wazozviona zvichiitika. Naizvozvo pashaya ada kuzvipira kuti ange achitaura kumapurisa. Pano ndina Junior Shumba, ini rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Shumba, ameno zvamungade kunge muchiwedzera panhau iri kutora nzvimbo iyi? Chekutanga ndinoti muri Zimbabwe makadi zvenyu. Shumba ndichandoda kukuzivisa ndechekuti nzvimbo iyi yanyura vanhu ava takamboenda futi mazuva apfuurayo manyudzwa futi munhu. Ndiroro futi semudziva iroro. Saka tingati dziva iri rinoyera here kana kuti rinonyudza? Zviri patu, rinoyera zvese nekunyudza. Pozi vanhu vari kufira imomo. Kufiramo haisi evidence yekuti dziva rinoyera. Zvakutoda vemweya kuti vange vapindira vatizivise kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo. Asi semanzwiro amaita ari kutaurwa naJunior Nesh ndeyekuti dziva iri akasike kutanga kunge richitora vanhu, rane nguva richitora vanhu. Naizvozvo zvakupa mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro kuti kungoitika kwechiitiko here kana kuti kwete. Imwe nhau zvakare yatingade kutaura nezvayo ndiyo yemapostori. Ndofunga munotondera kurushinga paya tichikupai nhau yevanhu vakatsakatikira mumvura vaenda zvakare kurwizi kunobhabhatidzana. Izvi zvaitika chiiko chiri kutipa kusadzidza, nekuti zvinonziwo zvakare kune avo vane mashai enjuzu havangoendeswa nemunhu wese wese kudziva havadzokeko. Munozviziva here izvozvo Shumba? Ini Shumba izvo ndinozviziva, asi chandingada kubvunza kwamuri Shumba, iko kuchipostori uku zvemanjuzu zviriko futi here? Vanozviziva, asi vamwe vacho ndovanozoti ane mweya yekumvura, ane mweya yetsvina inoda kubviswa. Naizvozvo kazhinji kacho kana vanhu vachizotorwa saizvozvizvi inenge iri mweya yetsvina inenge ichida kubviswa, asi zvopedzisira zvadaro nekuti njuzu dzacho futi ukazvitarisa kuchivanhu hadzisi mweya wetsvina, asi kuchechi mweya wetsvina. Naizvozvo zvakadaro zvinoitika, zvinoreva kuti chechi inenge yakundwa masimba nechivanhu. Asiri ipapo Shumba, imi Shumba muri pamweya, muri kuda kuenda kunobatsira vanhu. Amuone here kuti pamuri kuenda impakaipa? Ndo pane nhau hombe ipapo, nekuti vanoenda kumadziva vanofanira kunge ivo pachavo vakayera. Kana usina kuyera ukwanisi kunge uchienda kudziva uchiti uri kunobhabhatidza vanhu. Naizvozvo zvakakosha zvikurusa kuti vanobatsira vave nechokwadi chekuti vakayera, ndo chekutanga. Chechipiri, vanobatsira vanofanirwa kunge vaine masimba ekumvura. Kana vasina, kurungoti munhu nje hazvibude. Naizvozvo zvinopedzisira tane zviitiko zvakadai. So ndofunga munotondera tichikupai nhau yaRowai. Rowai akapedza 40 years ari mumvura. Naizvozvo akabuda, vanhu vakanga vasina kuchema. Apa manje chaakunetsa ndechekuti pachemwa. Kudai njuzu dzinenge dzatora vanhu vochema,
zvinozofamba sei. murezimbabwe tatiti inge tichikurukura pamusoro penyaya iyoyi nekuda kwekuti isusu taita kutumirwa mifananidzo, tafonerwa nevanhu vari pagraundi. Naizvozvo mifananidzo yamuri kuona iyo haina kuitwa naprofessional, yaitwa nemunhu ane chido chekungotitumirawo mufananidzo kuti ndo zviri kuitika kuno. Uyezve chatoda kukuzivisa ndechekuti tisu tatozofonera mapurisa ikoko kuti vedwe kune zvaitika zvakati. Vakati vanoda nhamba dzevanhu vari pagraundi, isusu tanga takomekedzwa nevanhu kuti musafe makapa mapurisa nhamba dzedu, tinoswera taamumakotsi. Saka zvatazongoita ndezvekuvazivisa dhamu rine chiitiko kuti ndo nyaya yatora nzvimbo. Uyezveka mapurisa andoziva kuti ava vanhu vari kunzi havasi kuonekwa, zvichireva kuti vari pasi pemvura. Nyangwe mapurisa akaenda chavangangoita chete kunochengetedza nzvimbo. Vanenge vakutomirira mapurisa esabu akwa anenge akufanira kutobva kuHarare. Handifunge kuti bhindura inayo, ndoziva nguva zhinji sabu akwa inenge iri kuHarare. Ndisingazivi hangu maprovinsi imomo kuti variko here, asi ndo nhau iri kutora nzvimbo pari zvino. Vanhu vachiri mumvura, vanhu havasati vaburitswa. Ishuwiro yedu yekuti kuda tinogona kuwana vanhu vari vapenyu. Asika handiti munoziva kuti munhu anonzi maximum time yake yekunge achifema ari mumvura i5 minutes. Dzikadarika ipapo hapachisina upenyu. Ukatozona adarikidza ipapo aiwa chinenge chachi vanhu anenge atotorwa nenjuzu, anenge aenda. Naizvozvo hatitarisire kuti vanhu ivava vanzi vabuda vari vapenyu kana chiri chivanhu chaita kuti vange vachienda. Asi hatingade kukasika kukanzura hedu nekuti upenyu hwakakosha. Kana taakuzvitaura so tunoita kunge tiri kufarira kuti dai varegedza kudzoka, asi zvaitika zvacho, zvitiko zvaitika apa zvakutipa madoubts ekuti vanhu ava tinowana vari vapenyu here kana kuti kwete. chandingade kusiya kumhuri yezimbabwe ndechekuti aiwa muzuva ramangwana tichange tichikupai chirongwa ichocho, ini ndichaenda kunopinda munzvimbo iyoyo ndichionawo kuti zvakafamba sei panhau iyoyo. Shumba chisarai nemhuri yezimbabwe. Naizvozvo Junior Shumba akavari kuenda panzvimbo iyoyo mangwana, tinoona kuti tinozvitorera tega mifananidzo, tinozvionera nedu meso kuti zvichange zvichifamba sei. Ndoda kukuyeuchidzai kuti paya takakuburitsira matare ezviri kutora nzvimbo kakusanyati. Naizvozvo mangwana mambo ari kudana n'anga dzavo kuti vange vachibatsira kamhuri iya yembiya dzakasiyana siyana dziri kuonekwa mumvura. Naizvozvo tichange tichikupai chirongwa tiriko kusanyati, uyezve tadzoka tinenge tichikuzivisai kuti chii chiri kutora nzvimbo. Asi nhau yatanga tiinayo ndiyo inonzwisa tsitsi yaitika munzvimbo yeMount Darwin kuKakeza village Chitanda village Chitanda, asi kunonzi kuKakeza. Hanyasozive kuti mavillages acho akamira sei, asi vazviita zvakare mapostori vanyudza vanhu mumvura. Vedwe upenyu hwevanhu hwakakosha. Ngatiregedzei kuita maexperiments neupenyu hwevanhu tichingoti wese angoti obva ati ndakunanga kumvura. Ivo zvakare vabhabhatidza vanhu ava, chii chavapa kutiza? Kana chiitiko chadaro chaitika kudaro vanofanira kumira votsanangura kuti zvakamira sei. Asi hanzi pavangoona zvaitika vabva vatiza vakaenda kurova bara, vapfana vanoti kurova sporo vakaenda. Naizvozvo havapo pari zvino. Nyangwe mapurisa vakasvikapo vachatozoita vanhu ivavo kunotsvaga kudzimba dzavo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rambai muinesu. Izvozvi kutaura kuno kwatiri kuita kusanyati zvakare kuna baba vazviuraya. Vazviurayira dzerudo. Vatukwa nemukadzi, murume akati nangu zvezvibhakera izvi handizvigone, ko zvadii ndizviuraye. Vari kunzi vazozvisungirira mumba.
asi chishamiso chiri kuitika ndechekuti vari kunzi vapinda nepahwindo, ivo vari vadhafu pahwindo havakwane. Naizvozvo pakufungidzirwa foul play kuti munhu anogona kunge sezvo akagara achindoda kuzviuraya anogona kunge apedzeswa nemadzitezvara ake, nekuti anga ari makara asionani. Tezvara nemukwasha vanga vasiri kuonana. Mukadzi akatengerwa motokari nemurume, mukadzi akapiwa $4,000 ndokunzika iwewe hauchandide nekuti mukadzi ndiye anga achiramba murume. Zvikanzi iwe hauchandide, oraiti rohako pasi, asi chindipawo ka $4,000 yangu. Zvikanzi nemukadzi aiwa inini yawakaita iyi imari yekundishandisa kwawaita munguva yese iyi, panga pasina serious relationship. Naizvozvo bhadhara kana pfambi wani inobhadharwa. Murume ndokuti ipfambi ikupiko inoita $4,000. Zvikanzi ona kamhuri yataanayo tese taane vana vatatu. Zvikanzi kana tine vana vatatu zvikuru akakuti tiri baba namai, uyezve takabvisawo mbichana kumusha kwenyu. Mukadzi ndokuramba akaisa zvimiti munzeve. Nhau iyoyo tichakupai zvakare muzuva ramangwana kana rinoteera iro, asi chakabvondoka muZimbabwe. Ndo zviri kutora nzvimbo. Andrew Neshamba signing off. Ngatisakadei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. No.